tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, chivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Haleluya. Chivimba zvekare kuti munoramba muchingofamba nesu pazvidzidzo zverapsodi zvatinogara tichikutumirai. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kwemukana iwoyu wavanotipa kuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari tichinamata pamwe chete. Haleluya. Ndoda kuti nditarise chidzidzo chedu pazuva ranhasi kubva mubhuku reRhapsody. Musoro wenyaya kwanzi une fuma yawakapiwa itore. Haleluya. Une fuma yawakapiwa. Wanga uchiziva here kuti une fuma? Kana kuti uri kungorarama somurombo iwo uri mufumi? Haleluya. Nokuti hazvina kukosha, hazvina kukwana kunge uchingova nefuma yawakapiwa asi unoziva nezvayo here fuma iyo? Unoziva kuti unayo here? Haleluya. Ndokuda kutobvunza, kunyangwe tisati tatopinda mushoko raMwari, zvinogona kuti upa mubvunzo iwoyo kuti haudero wakagara here ipapo uchinetseka asi uine mari yaunayo yausingazivi. Dai mari yawakaisa muhomwe rimwe gore ukaikanganwa irimo. Kudai mari yawakarasa. Dai mari yakangodonha mumba mako imomo ukaishayiwa ukafunga kuti kuda yatorova asi irimo zvayo. Kuda imari yausati wangoudzwa nezvayo. Handiti kana ukatumirwa mari kana kuti ukaita munhu anokupa mari, kusvikira watumirwa shoko kuti ndakutumira mari kana kuti ndoda kupa mari, kusvika watumirwa shoko unenge usingazvizivi kuti une mari. Asi pawatumirwa shoko pacho hapasipo paya pawapiwa mari iyo. Munhu anogona kuita gore rose achikutsvaka achida kupa mari. Gore rose rigopera mugozosangana kuti ndandisi kutsvaka, ndatova nemwedzi mitatu, ndatova nemwedzi mishanu, ndatova negore rese ndichikutsvaka, ndine mari yako. Kana kuti mumwe munhu anogona kutoti zvatonaka ndakasangana newe, ndatokangama ndine mari yako yandakapiwa, ndakatoipiwa, ndatova nemwedzi mitatu ndinayo, asi ndandisatozivi nezvayo, ndatokangana. Chii chandinoda kutaura? Ndoda kutaura kuti unogona kuva nefuma yausingazivi nezvayo. Zvinhu zvatinosangana nazvo akawanda. Haleluya. Uye pautori ipapo unotori neimwe mari yaunga usingazivi nezvayo. Tisati tatombotarira yemushoko raMwari kana yepai, mari yaunayo yausingatozivi nezvayo. Haleluya. Kudai mari yakasara pamwe, kuda wakabhadhara chimwe chinhu ukabhadhara mari yakawandisa, ukasazviziva kuti wabhadhara mari yakawandisa, wotoziva zvokurangadza kuti musi wayo makabhadhara mari yakawandisa. Chii chandoda kuti uone? Ndoda kuti ungoona kuti zvinogoneka kuti unge wakagara pauri ipapapo uchitori chinoto, uchitori neufumi hwakawanda, uchitori nefuma yakawanda, asi usingazvizivi. Hachisi chinhu chitsva. Vanhu vakawanda vakatodaro, iwe unogona kunge wakadaro. Asi pamusoro pazvo, pamusoro pedzimwe mari dzawakakanganwa dziri kutsvaka dziri uko usingazivi, kune kana uri muKristu une imwe fuma yawakapiwa naMwari
yandoda kuti uzive kuti unayo, uye yandoda kukurudzira kuti utore. Ndo zvatiri kukurudzirwa muchidzidzo cherhapsodi chatinacho. Ndima yatiri kuvhura nayo Obhadhia yokutanga ndima 14. Kwanzi asi pagomo reZioni ndipo pachava nevakapukunyuka, richava gomo dzvene, imba yaJakobho ichadzoserwa nhaka yayo. Kwai Mwari vane mashoko avakambotaura pamusoro paJoshua naKarebhi. Vakashandisa Mozisi kutaura mashoko aya. Tinoaverenga muna Joshua 14 ndima yepfumbamwe. Inoti zviro kwazvo nyika yakatsikwa norutsoka rwako ichava nhaka yako nevana vako nokusingaperi, nokuti wakatevera Jehovha Mwari wangu nomwoyo wako wose. Mwari vakanga vambotaura kuna Karebhi vakati, Hebhironi ichava yako. Asi muHebhironi umu maiva nemazivano, ivo vana Anakini. Maguta avo akanga akapoteredzwa nemasvingo. Asi Karebhi haana kuvhunduswa nemazivano aya. Aizviona achakangosimba, achigona kutora nyika yake iyi. Zimba rake rakanga risati raderera, rakanga richakangoita zvaraiva makore 45 akanga apfuura. Ipo paya paakanga ambotumwa kunoshora nyika iyi. Izvi zvinoshamisa chose. Nyika iyi yakanga yapiwa kuna Karebhi, asi Karebhi akazoitora akagara mairi. Akatora nyika yeHebhironi iyi ikava nyika yake iye neyedzinza rake, nazvino ichingori yake. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna Joshua 14 ndima 13 kusvika pane 14. Iwe unogona hako kunge wakapiwa pfuma, asi unogona kunge usati watora pfuma iyi. Saka pfuma iyi inogona kunge isati yava mumaoko ako. Saka ungapiwa hako pfuma, asi panogona kuita vavengi. Vavengi ava vanogona kunge vari kuita kuti usagona kutora pfuma iyi. Asi iwe unofanira kumirisana navo, chivimba naMwari, chitaura uchiti, ini ndava muna muponesi Jesu. Saka ndine zvinhu zvandakapiwa. Ndinotora zvinhu izvi. Ndinozvitora zvose muzita raJesu. Haleluya. Saka ndizvo unofanira kuita izvozvo. Tora pfuma yako yawakapiwa. Usairega ichigara uko. Shoko raMwari ndiro rinotitaridza pfuma yako yawakapiwa. Ndo zvakanaka. Hatisi kuzomirira mumwe munhu achazouya achiti ndandakanga kuti ndine mari yako yandakabatiswa. Ngovhura Bhaibheri kudai, ngovhura shoko raMwari kudai, tichiridzidza tichiriverenga, taakutoona pfuma yedu, taakutorondedzerwa pfuma yedu. Une chakati, une utano hwakanaka, hazvigoni kuti ukurirwe. Zvinhu zvose ndezvako. Haleluya. Ndokana kunzi zvinhu zvose ndezvako, chimwe chavo chada chii? Zvatoringana ka, zvose ndezvako. Zvose, hapana kunzi zvimwe. Hapana kunzi zviri zvevamwe, zvose ndezvako, zvinhu zvose ndezvako. Unogona kuzvitora, unogona kuzvishandisa, unogona kunakirwa nazvo, ndezvako. Haleluya. Ndo zvatiri kuvimbiswa izvozvo. Kwai Mwari vakakugamuchira, vakaita kuti ukodzere kupiwa pfuma. Iyi ipfuma yevaMwari, yakagadzirirwa vatsvene, inowanikwa muchiedza. Saka iwe wava nepfuma. Izvi ndizvo zvatinoona muna Vakorose yekutanga ndima 12. Saka usatenda kubatirirwa, uchikoneswa kutora pfuma yako, iyo iya yawakapiwa naMwari. Shandisa simba raMweya Mutsvene, utaure shoko raMwari, utore pfuma yako. Pfuma iyi iri muna muponesi, unofanira kuitora yose. Itore, kunyangwe kuitora kwacho kuchiita sekunonetsa. Haleluya. Itore kunyangwe kuitora kwacho kuchiita sekunonetsa. Saka usaudzwa mwoyo nezvinhu zvinogada kukanganisa kutora pfuma yako. Utano hwakanaka ndeimwe pfuma yawakapiwa. Asi kuda ungati handisi kunzwa zvakanaka, ndiri kurwadziwa apa, ndatora nevasvondo akati kuti, ndichingotaura shoko raMwari kana mwedzi yakati kuti, kana makore akati kuti, zvatova namakore akawanda ndichingoedza kutaura nokushandisa shoko raMwari. Aiwa, usaudzwa mwoyo naizvozvo. Ramba wakangobatirira.
Kana tikauya kwauri ndikakuti imba yawakavakidzana nayo ndeyako, munotori nemunhu nechekare, pane munhu anotogara kuda kutova namakore agere imomo, asi ndoya kuti wakaiziva kuti imba iyoyi ndeyako, kwakukuvhurira matsamba acho, kwakukutaridza, kwakuenda newe kunochengetwa matsamba acho, kwakunokutaridza kuti imba iyi ndeyako, vanhu vageremo havasiwo varidzi vayo. Unodzoka ikoko washanduka mafungiro, unodzoka ikoko musoro mako wakuti ndakunotora imba yangu. Saka unosvika pamba paya wosvika uchivataurira kuti imba ino ndeyangu. Sevanhu vanenge vaita nguva yakareba vachigara muimba iyoyo vanombotsikawo madziro, vanomboramba-ramba nokuti kudai vanenge vachitongofungawo kuti ndeyavo. Saka vanogona kuramba, vanogona kuda kutomboitawo nharo kukaka nharo. Asi iwe nokuti waona mapepa acho, waona umboo hwacho hwokuti ndeyako, haubvumi kubatirirwa. Unoramba wakamirawo pashoko rako, imba ndeyangu. Vakaita mwedzi varimo, vakaita makore varimo, asi iwe ucharamba uchingoti imba ndeyangu, budai. Ucharamba uchingotsvaka nzira dzokuvabudisa imomo. Kana uchifanira unotora mapurisa uchitsvaka kuvabudisa. Kana uchienda navo kumatare edzimhosva, unoenda navo kumatare uchitsvaka kuvabudisa muimba iyo. Shungu dzako dzinenge dzadzo kungoda kuvabudisa imomo. Zvingatora gore, zvingatora makore 5 kana 10 kana makore 20, unenge uchingorwa hondo iyoyo, hauregeri. Nemhakei nokuti wakagutsikana kuti imba iyi ndeyangu, mapepa ayo aya. Saka wakuzviziva kuti utano hwakanaka, utano hwevaMwari ndehwako, ndohwawakapiwa. Wakufanira kugara uri mutano. Saka pakaita chinhu chinoda kukanganisa utano hwako, sikawo madziro. Kuti kwete, hazvigoni kuti utano hwangu hukanganiswe nechimwe chinhu. Hazvigoni kuti ndirware, hazvigoni kuti ndife, tsikawo madziro. Woramba. Nokuti unoziva kuti ichi ndochokwadi. Saka hauori mwoyo, chero zvikaita sezvinonetsa sei. Kwaidzidza shoko raMwari, gara pfungwa dzako dziri pariri, nairo ngarigarevo riri mupfungwa dzako. Unozopedzisira wava kuziva fuma yako, iyo fuma iya iri muna Muponesi, uye unozogona kutora zvose zvawakapiwa naMwari. Pfuma iyi inotova yako, asi unofanira kunzwisisa shoko raMwari, uchigara uchitaura shoko raMwari, uchiritaura semunhu anovimba naMwari. Ndiko kuti utore pfuma iyi, ndiko kuti ugone kuibata nemaoko ako. Haleluya. Kwasaka gara pfungwa dzako dziri pashoko raMwari, ndokuti uzoziva pamusoro pepfuma yako. Asi uye zvinozoita zvekare kuti ugona kutora pfuma iyoyo. Haleluya. Ndokuti ugona kuitora ive yako. Saka waigara uchitaura shoko raMwari, uchiritaura semunhu anovimba naMwari. Taura shoko raMwari, nokuti Mwari ndo vakati une fuma. Saka chitaura semunhu ane fuma, chitaura semunhu anovimba naMwari, akagutsikana kuti Mwari ava kana vakanditaurira chakati hadzigoni kunge dziri nhema. Angatopikisana neni ndiye ari kureva nhema. Bhaibheri rinoti kwanzi vanhu vose ngavave varevi venhema, asi Mwari voga vave ivo murevi wechokwadi. Saka Mwari vakange vataura chinhu, woga anopesana neshoko iroro ndiye ari kutoreva nhema, ndiye ari kutonyepa iyeye. Mwari havagoni kureva nhema. Kana vakati mukuru wacho ndiye anogara mauri, akakura kudarika avo vari munyika, ichocho ndochokwadi. Hazvigoni kuti pazova nomumwe munhu munyika umo kana chimwe chinhu munyika umo chakakura kudarika ari mauri. Haleluya. Saka ndo matarisiro anofanira kuita zvinhu izvi. Chinamata mumashure mangu iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandipa mugove pafuma yevatsvene.
iyo fuma iya iri muchiedza. Ndava kunatsa kunzwisisa zvino, saka ndava kuziva fuma yandakadanirwa nekuwanda kwefuma yevaMwari, iyo iya yandakapiwa muzita raJesu. Amen. Ngatinyengeterei. Baba, ndoda kutenda nezita raJesu. Valosia garimande castrele gosta magramande la braca di gloria balis draca bajinda malicronda listraki bragone leratia brosta gimbras digadia leratia brosta gibra leratia brosta malecronsia listraki bragone. Baba, ndoda kutenda ndoda muwandana matanayo ndomuropafadza nezita raJesu. Muno wavo ari kuzotora fuma yake yakapiwa iri muna muponesi nezita raJesu Kristu. Muno wavo azonakirwa nefuma iyoyo. Muno wavo achararama ari mutano, hapana ndonda pakati pavo. Nodzingira kure zvirwere, matenda namarwadzo ese ndoadzinga kubva mumiviri yavo nezita raJesu. Satani, bvisa ruoko rwavo kubva pamusoro pavo nezita raJesu. Ndinokudzingira kure nezita raJesu. Ndoda kutenda nokunamatai, ndopa kudzo kwamuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ndinofara kuti tagona kunamata pamwe chete. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari tichinamata pamwe chete. Mwari akuropafadzei. Amen.
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So deep.